Themba Mliswa graced the occasion wedding welcome party yemwana wa Aunty Zodwa Mnkandla that was in Cape Town over the weekend. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. So vakawanda varikuti muchato bodo, guys. This is called a wedding welcome party. Neuri muchato patoitika zvakawanda wanda. So what is a wedding welcome party? This is a kickstart to the wedding festivities. And so zvavanoita kuchirungu kunodaniwa all those people that are on the guest list so that they get to know each other. They have a party, panoitwa a pre-wedding dinner, vanhu voisa maspeech nezvimwe zvakadaro. Just in case you fail to speak musi we-big day, so you get to know each other. Pamwe pacho moita ma-rehearsals, vamwewo vanoita mathimu sezvakaitika apa vanhu vakapfeka mauve. It's not pink, it's mauve. Imi chirungu kanichi. Okay, so zvichiitirwa kuti kana tange tapedza muchato, the couple straight goes to honeymoon. Havazouye kuzoitwa manyunyu nekudididi, asi vanenge vatoita at least to spend time with you before their wedding.